Jungle. Salibonani imuli yeZimbabwe igama lami uDJ Spark Zimbabwe ndilipo panapa pandinoita mudiginyira wekungwafa maletesi pandinoita mudiginyira wekungwafa nyaya dzinenge dzichipisa saka chinge first time kusvika panapa usati subscribe this YouTube channel please don't forget to subscribe Zimu Reality ITV asi kana ukasubscribe kudhara aiwa wanofanira kutendwa ngawatendwe makapenga ndimo wanoita kuti ndinzwe manyuku nezvimanyemwe zvandinonzwa zvashiya kana chinge ndiri panapa saka makaipa rambai makadaro rambai muchindisapota nyaya ndine muzora nhasi inyaya Sauru Socha Love ane video ranga achiita ndakuakidza murione obva makomenda futi pazisapo kuti boy ere baba Sauru hanzi aya manje na album rangu ndakubudza runzi excuse me ndonyaya yekutanga muchaona video racho obva ati ndakunzi baba Dodo kana baba School saka tomuone video yacho muita sei obva makomenda pazisapo kuti Sauru boy ere kana kuti wo amen handiti zvokundiri wanze lipi kana chati ini musati maona video asi before sanda kuakidza video man ndizongoti kana zvinenge zvida kurorwa smart smart rakatangira ndakarova iwada kungoti wako wana dewa vakomana vemucheno unobata inonzi Jinyuka Brandings inokuwena ma-t-shirt aunoda iyoyo team iyoyo amanaka ine ma-machines akawandisa ndakaenda kuofisi kwavo ende wari fast kunoti iyoyo nyanga ukada ma-t-shirt as many vanokugadzisa nenguva diki saka namba dzavo ndo dziri pascreen apo munobata manonzi Evans ndo panobatika panamba idzodzo anokurovera aiwa musatomboshwe iri ndo lebra ndikutaura boys Jinyuka Brandings mauhambe murambe ndo yati kuti urohera na smart ndo kuti ana Sparks tichine kudayo ndo timu racho ndipfekeza ndo timu nditiwesa smart saka kana unoda kurora ma-t-shirt ako unongobata timu iyoyoyo azvimbotori ma-minutes kungobata ende vanobva ngokuzoti ma-t-shirt ako noyashitora musi wakati saka sandapedza nguva yenyu yakawandisa stage atimbe mangosangana video na Sauro achitaura zvanga achiita kuti aanda kubudisa album unonzi excuse me aino ndo chirungu chandoziva sanganai naro gaubone ndiri mangoma yenyu after corona ipapa chero makanditi gara mubaiwe ndiri mumba zvangu but album randiri kuonza rinonzi excuse me ndo title yealbum rinonzi excuse me because ndanga ndatoona kuti excuse me ka ndo nyaya inodiwa chero munhu kanozvinzwawo ndikataura kuti excuse me chero ndikabvunzwawo kuti uda mari iko kushow toda kuhaya ndokuti excuse me nekuti ndo chirunguwo chatoita chandinoziva saka ndakutozoona kuti zvazvandaiti mwana anonzi don't try this ndosaka ndizi baba Dodo ndaane wechitu akunzi School ishortcut anonzi excuse me ndozita rake wangu wandinoita muhope dzangu dzekurota ameni mumwe munhu chaona watonyarara paurimbuka zvako kuseka nhamo serugare unotoona watotumira tuma-wizards netuma-lizards obva wati mina ichamutamimira kudya sadza nemagizards ndobva unozoona ndaita chisongo chakaipa ndobva ndanzi haasi kudiwa kuma-awards ndobva ndangoti haisi danger mwari ndo vanoziva pachabudira angu mawanzwa baba Sauru vachitaura hanzi mbwaiwe usikudaira pakaipa saka ndoda tichaura Sauru vakomana kuti hanzi mani album rangu randase andakubudisa nonzi excuse me saka singazoti ndenge chiita senenge chimbwa nezvechi plus vanonzi baba Dodo saka ameno ndo zvanga tinazvo nekuti chishuwo changu handidi kuti vanhu vanosapota Zimu Reality ITV wasara vanofana kugara vari up to date up to the time vagara vari connected kune zvinenge zvichiitika kuma-celebrities edu emuZimbabwe munomu ndokunyanyanya ma-areas andinobata ivavayo. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe once again. Thanks for subscribing. Kana uchinge ukasubscribe asi kana usinge usati wasubscribe usabhobata bosi nokukanda usubscribe uri ngakabhera kuitira kuti pandinongokandawo zvinyowani zvinobva zvangoita se zvangokuti kubiri